Yes, Mbare. Wangwadi. Sure. Tazikoti pane imwe gamba karara futi. Sarini. Nasi ndi 4 September. Pane imwe gamba rakara ukafamba maindustry Zimbabwe crisis. Saka nenyaya mavhiri fene waiziya. Saka ndangoti nini zvamataura kuti makunditengera 1 beer. Ndandiri kutaura kuti pane imwe gamba rakara muchina vanhu ngawaende kana sitotati mangwana. Vanoita sei? Vanozwisisa kuti gamba rakarara iri toita sei? Handiri mangwana. Kana mifone nyine yekukesha kana muri top 6 yatakakuisa imi. Moisirwa yekukesha zvoratidza kuti zviri kufamba nemugwara nenguva. Utaura nezveko. Utaura gamba rakarara kapana newspaper chete but ukaenda kana paindustry nhasi pane gamba rakarara muno muZimbabwe. Veteran, masoja. Vanhu vanomirira nyika pane mwafa nhasi. Saka ndoza ndiri kutaura kuti inini ngatisingei maringe nenyaya kuti kana kunzi gamba rafairika tiendeko vatipe mari futi neprocedure yekuratidza kuti isusu taakudai nekudai. Izvi hazvi zvine ZANU-PF mukati. Aiwa muZimbabwe matiri muno dati pane gamba rafa. Saka kufa kwaro handiti chamweduka. Kufa kwaro munoda here kuti tiende mangwana kana tinge takamiririrwa nedu yakareka ne. Tenda mangwana kupi? Kustodati kana kuirozeka kunoriviga mangwana gamba. Saka tikuone takamirira ni politburo or mayouth? It's obviously politburo. Imi mune mchinzani? Ini ndisa honorable Matsangura and honorable Godimino was the GCK originator. Yeah. Yeah man. Saka takadaro bwizisi pamwe hadzizoshaiko but tiripo futi izvozvo. Kumanje akabvunzwa slogan kanzisika slogan. Aiwa hakutaurwa slogan munhu kana afa isito Harare ke. Sito Harare nemabylaws ekuti zvina kuti munhu kana afa zvinovhunzwa. Sito Harare to connect itself because mune makambani ane mari anoramba achikuconnecta Zimbabwe Stock Exchange imwe ndaimwe. Saka slogan aitaurwa. Slogan aitaurwa. Chedu ngora smart chete nekagauru kuti pada mari. Kana kuti $10 kana $5 pamunhu. Aiwa zvatine tingori zvatiti kuenda titu kana muchida mwano kana $5 pamunhu tichikuenda titu kana muchida mwano unongoisa kana 15 kana 10 iyo tokwana ungonodya sadza nekubata maoko nekudzoka irozeka. Ukaenda kana any company zvakatovharwa kana chikoro pane gamba rangu panozi watonyora pasi. Ndauzwa na president tambonge tichitaura neimwe mufana tachitina nyenzi. Wakataura nyezi? Pane intelligence. Hadzi anozi Mhlanga. Hazan? Mhlanga apa kanyorwa. Yes, Matsangura. All right. Ndabona Mhlanga. Agaro. Hadzi. But ndini Nganga vanhu vakatanga kana kuti vomtoko kunyanga. Kwa Murehwa pano. But muri politburo kamdara usa honorable. Politburo kana ndabatsirwa kana boys dzangu zikati nini honorable. Ndomamirira kana basi. Ndomamirira ita zvinhu kuti pane gamba rafa. Ndana kutaurira. Ndatanga ndazvona makuseni panoenda ku office kumabhingu. Vandadzoka vandabvunza zvanzi vandazotaurwa top 6 ndanzi nduma ina. Top 6 ndani man. President. His Excellency. His Excellency. Nani futhi? Ndo anditaura yega. His Excellency wakutho. His Excellency ndo anditaura idanzi. Mtungamiri wenyika. Vandisira WhatsApp kuti kana mukada izvezvi tende kana unonomira kana pa Lobos. Patakagara ndi padhuze Lobos. Tunoona flag yakadzima. Inga muri kumberi honorable. Chokwadi Godimina we are very applauding your instances in terms of broadcasting and ongoing but don't let it go to gamba rafa. Kufa kwaraita mataro timu muchanitengera vananga. Then isusu torara iri mangwana toenda $5 yenyu $5 yemwe munhu ndopinda $5 yemwe munhu kandikanditeka zvatakati titifukure. Moradze kamera. Toratidza kuti isusu toenda tonomirira gamba. Kuti isusu tiri magamba futi eZimbabwe. Yeah. Takamirira we are not opposite to any action.
but we are standing there in terms of good governance and ruling party. My feeling is ruling party ndepi ZANU-PF. Yakatungira mirwa nani? Na His Excellency Honorable President Mhlanga. Ndo kwako hiyo. Aiwa. Inini I'm a Zimbabwe native, I'm a ruling party. But inini I'm a American Democrat. That's Zimbabwean Democrat. Na Barack Obama. Na Joe Biden. Saka ndatandi kupase nyaya idzi sekuti uri mufesi wedu. Yonorana na Joe Biden. Exactly. Ukamfonera notaura kuti anzi anokuziya mimenje madzanguro ona repwiti. Ya gara pasi. Handigare pasi. Gara pasi. Handigare pasi. Ndauti nditaure ndakamire. Joe Biden. Barack Obama. Straight. Vanondiziyeni. Vanokuziya. Vanondiziyeni. Kuti zvi. Kundozi unongoti honorable matsangure nene anobva kuti teka obva kutaurira honorable matsangure anoziyeni Joe Biden. Joe Biden? Exactly. Exactly. Ko Donald Trump? Anondiziyeni. Makati mambotaura? Angotanzi ndiri kuyema manje pane munhu wadamotaura naye obva tanzi ndozi kufonera after 3 hours. Ndandabva ndiri busy. What busy man? I was busy. Why did? I was doing motor vehicle mechanics. Okay. And then I have a superintendent in motor vehicle mechanics. All right. Saka mucabinet ndani mfuti mwana anokuziya. Ntulinyube kana kuti president honorable Mhlanga, Dr. Chiwenga, and even Zambi. Right. What is the honorable? Matsangura. Tinashe Matsangura. Yes. Saka yatotaura gamba mangwana ndiri panapa nemi ndandamwa vyangu. Tobva tataura kuti mangwana takuita sei maringe nenyaya yekuti tirikufamba sei tikuenda kuti. Ndozati kunogona kwestandard kana rinogona vigwa ipapo. Zvaita. Taura. Then time procedures edu aendoti. Saka nina thank you. We thank you. But indangochezva kuti wataura nezi His Excellency Honorable. Mavhiri 11 mamura ndikuratidze. Utori iPhone ipapo. Aiwa, mavhiri 11 ekuti ndine ruling party member state. Ndozotira kuti opposition but I'm a ruling party state. Big up to Mad, you know, the ghetto crown king, and every man, you know, like Malay Selassie. Yeah, Rastafari.